Debbie Manla Clinton. Aiwa bo. Ori Ndiri bo amene ndiri mushi. Kuenda unakirwa apa kwabva kupanza mai manje. Unakirwa shamwari mudumbu manga mandi boronja baba. Plus amusi andisindeka. Inini kana newe unenge wakatosita wokuti. Yaenda kapanza. Hauna kupanza, wakapanza wokutika. Saka notichi the celebration yacho. But I don't know the catering yacho haya kuti yanga yakata sei. Because munhu wese akadya joka anga achikochema nyaya yemudumbu. Manyoka ega baba. Ishuwe kwete zvokunyebera vanhu 300 vakapanza tikutaura kana iye handini ndakaendera inini tonde chai ndakamendera kadiki pane mari yandaida kuti handipe tonde ndikanzi akarara ari kurwadziwa nemudumbu zvanga sapa kunotongofa vanhu 300 ona kunotongokirara akukirara vazokirara zvavo kati unokona kungorwadziwa uchizopona saka chii chakakonzeresa kuti vanhu vapanzewa uri kuona zvakakonzeresa ndezvokuti ka chikafu ichi ini ndakaona kuti chinenge chakabiwa nesoda vakaisa soda muchikafu chavo ndozvavakaita vakabika nesoda sokuti uri kuona zviya zvokuti vanenge vanonokerwa ka zvanenge vachida kuti zvikasike kuipa zvezvezvo ndozvavakaita manje izvozvo ndobvaisa soda but imairova maseconds ka iyo akarova 2 maplates ka iyo nacho ini 2 atori beta pane akarova 4 sha pane umwe akarova 5 but chii chinokonzeresa kuti vanhu vazosvika pakurova 3 maplates ndo zvandakataura tiri panapa ininika ndikati sadza harina kavhara hapo yekuti ukadya kana 5 ka unozoti mangwana ndichadya rimwe mangwana ndichadya rimwe mangwana dezvainga zvine kavhara apo ka yekuti ka ukarova 5 ka wozviita kuti 5 days ka usingadyi zvinenge zviri nani but mangwana unenge uchirida rimwe sasa so ka it doesn't mean anything hapana zvatinenge tichibhadhara kwauri but izvi zvazvo zvanga kwandiri inini unozwa kuti plate ini ndikatenga kelet chaichaiyo inini I don't even finish 1 kelet handipedze inini hatombepedza kelet ajita vangojoina mumaoko boera ajita ndimaita makaro kwakuNyaradzo makazopedza aiwa takahuda nyaya iri panapa aje ndekuti ande manyoka akazoitika ndechii zvinenge zvinesoda kana taura kukamera uko kana neyeyo akahuda uclinton akahuda kuti vazoinini kuva wacho akatenga chikafu chacho shamwari mahwana ndiwo anonzi ma1000 chichakaitika takaita running stomach aiwa food yanga iripo hopo ende takapiwa kwete kutamba nayo ka takadya chatakadya but makazopedzisira maita se takumhanya kutoilet kwete zvatiri kutaura sakalaita se sakala manjeka akatanga sakala akatanga chimuregerere mira kanitimbonzwa kani wati sakala akatanga nguva masikati pano zuva rakadai akati akatozvitsira ipapa tikati
vanhu vakati haikusiregerera but mine ndinonotsvaga mari yedu amira kaunoenda asatapedza kaskitrade but zvanga zvakadhakwa but kufara takafara Clinton kuya waridza zvakanaka kuya kuridza Clinton wakapinda bhendi chairo waridza zvinonakidza tikatamba tigoita sei kamheni kononga usingandishute waiavoida kamera yako pandiri ndozvawaita iyo ndikashuta ndichiridza music zobude but wakashuta aiwa mabosi asi inini akationa timu tutu yese anga iriko aiwa tari watutu yedu inini akatondiona wati Clinton indombonyara kuti ndorwa tutu ndoblasta tutu inini uyarove indorova no blaster ndoblasta aujaidzi ndomirire ndomiswa nei ye anaida kubuda pavideo but samburi saka Ajita une plan here chimbotudzawo kuti plan yako in terms of what in terms of your life in terms of my life ka ndine maplans akawanda but ka due to financial problems I don't have finance saka yapakaipa wagadugu ofa aiwa inini ndiri right yandiri inini yekuti ka uri kuona pane mwe problem yandinayo sofa the problem yandinayo yekuti mfana wangu shamarira mfana wangu atopfilapo but next advice ka musanyanyokara stereki hani makadzopesa maupunza mumari kuNyaradzo kunonzi kuNyaradzo nyenye yekuti memakuru atutu maplates chichichi kone tutu vamwe wa 55 aiwa tira kurova tutu vamwe wa 55 pane vatoro wa 5 mbozi mazopesa maburokesa kuti matoilet akatobloka iwo noburokesa toilet yashute toilet seko toilet yomba wenyuri kushanderezvozviwo toilet yashute ona kuiblokesa akakutaura kuti ndindakablokesa manyoka ako kangwa kuita manyoka anobrokesa toilet manyoka acho imvura shamwari unoti manyoka imvura inongoti wa saka manyoka imvura inobvura kuita masikira angu ndoto ara tairipuwa matobata noko achena because hey plus fona posekelinzo tinofara Zimbabwe runaka nyika yedu ndodambomhoresa nenge madman madimine the Ghetto crowd king ndikumhoresa mdara how is you I'm Kuda Godfrey uri boy here ndina Ajita ndakumhoresa ndokudedza nezita kwete zvokumbowa kuti vanzira kana kuita segodi tiriko kuZimbabwe kwedu tiripo mdara nyika yedu ndeyedu Zimbabwe yedu God bless you tambura mwari iripo man iripo